Ile tumatsenye ngwe. Yesa sitendai matsamba. Tendai mutsamba. Then dispute. Ndamira pamberi pedare ramambotasi zvese zvanditataura handizvo chokwadi ndikanyepa ndichabatwa nemhosva Mwari ari mubatsiri wangu pamusoro changamiri pamusoro makurukota inini ndinonzi Elliot Matsenyengwa ndauyawo nenyaya yangu yeland dispute pakati pangu naTendai Mutsamba. Nyaya iyi ndeyekuti Tendai Mutsamba wakagara mumunda mangu achigariswa naSabhuku. Saka agara mumunda umu akanga paine vamwe vanhu vagariswawo mumunda imomo. Saka vanhu ivava vakatanga kunetsana pachavo wari pamunda piri. Na 2018 vanetsana vakauya nenyaya yavo kudare kuno kwamambo. Mambo vachibva vauya paground vachibva vadaidzawo nharaunda kuti nharaunda tipei tisu nyaya yemunda panapa yakadii. Nharaunda ichibva yapupura kuti vanhu vari kunetsana awa munda uyu ndewe kwaMatsenyengwa. Mai wangu achibva adaidzwa neanonzi Paul Gopo tenda kudaidza vanhu vekwaMatsenyengwa apo tanga tiri kumabasa. Achibva auya zvikanzi mbuya munda wenyu here? Achibva ati munda wangu. Mambo achibva ati zvakanaka izvi tazvizwa nharaunda iri kupupura kuti munda uyu ndewe kwaMatsenyengwa. Nyamunokora naMutsamba vachibva vaungwa kudare vachibva vauya kudare kunoku vachibva vanzi mese hapana muridzi wemunda. Munda ndewe kwani? Ndewe kwaMatsenyengwa. Ibvai. Saka Nyamunokora wakabva. Murume uyu haana kubva wakaramba ari. Inini ndaenda kwaSabhuku. Sabhuku nditongereiwo nyaya yangu. Pane vanhu vekwaMutsamba apa vakagara pamunda pedu. Saka tiri kukumbira kuti mutibvisirewo vanhu. Sabhuku munyuku waiti ina handigoni kuwadini kuwabvisa apa. Matsenyengwa wadini kuwagurirawo. Tonyorerana pasi kuti wawagurira. Inini ndoti Sabhuku inini ndine wana ini. Ende munda uyu ndewana sekuru wakatotisirawo tiri wazukuru. Saka munda wedu wana wedu vari kukurawo wakomana. Hatigoni kumugurirawo. Saka Sabhuku wakaguma ati saka kana wadaro ita zvawafunga. Saka 2020 ndakabva ndazouya nenyaya yangu kwamambo kuno kwamambo Mutasi. Tapinza land dispute yedu ichibva yanonokwa kutongwa nenyaya yeCovid. Asi yakazotongwa muna 2021 tichibva tapuwa tsamba inoyi nedare rinoyi. Tsamba iri kutaura kuti land belongs to Matsenyengwa. Tobva tati izvi zvakadini zvakanaka izvi. Saka taitarisira kuti varume ava vachabva palendi yedu. Hawana kubva apa. Vakaramba vari. Pakatongwa nyaya iyi naMambo Mutasi wakati imimi endai morime munda wenyu. Saka isusu takaenda patatanga kurima munda uya tichisima mabhanana edu, tichisima mikotopea yedu, tichisima mijumbuya yedu. Then zvabva ipapo 2025 gore rapera Sabhuku wakazouya obva atinyorera tutsamba. Kumashure okuSabhuku waiti nyaya yenyu Matsenyengwa inini handichaitongiba. Tamuendesera tsamba.
handichaitongiba nekuti yakabva kwani kwamangu Mutazi. Sabhuku kwacho akatomudaidzwa kuuya kudare handichaitongiba yakabva kwamangu Mutazi. Zvakanaka. Then gore rapera Sabhuku Munyuku vakatanga kutinyorera tutsamba kwekuti Matsenyengwa uya ne$20 pamunda pako ndikugurire mugana. Saka inini ndakati Sabhuku awa wakati handichatongi nyaya bai. Makore ese adaiti Sabhuku titongere nyaya yedu waiti handiigoniba. Ndikaenda kwamangu ndikapuwa tsamba yekuti munda ndewe kwaMatsenyengwa. Sabhuku ruti handina kuenda apa kwaSabhuku. Sabhuku achibva auya futi waituma vanhu vaituma vamwe vacho ndo vari apa vanonzi Samacheka naSagoko ndo vaitumwa itutsamba. Sabhuku achibva vatuma futi varume ava achibva vasvika samutsamba makore ese pane paairima achigumira achirima uku kwaakavaka palendi yedu futi achigumira apa paanorima makore ese. Inini apa pakati apa ndo pandakanga pandakasima mabhanana angu nemaavho. Saka Sabhuku akabva atuma varume 40 meters from boundary chairo riri kugumira varume ava achibva aisa mapegi. Sabhuku Munyuku achibva ati ndiwo mugani tisipoba isusu. Inini mba ndazosvika pamunda pangu ndoona munda wangu wane mapegi. Ini ndine tsamba yekwamangu Mutazi. Chibva ndadzipura mapegi aya ndamaisa paside. Sondo rakateera bva ndaona vakauya imwe tsamba kunzi Matsenyengwa uri kudiwa kwaSabhuku ngenyaya yekudzipura mapegi. Saka nekuziva kuti Sabhuku ava nevanhu vekwaMutsamba vari kusapotana panyaya yekutora munda wedu, ndakati kana Sabhuku vari kuda kundisunga ngavaendese nyaya kwani kwaHeadman kana kwaMambo Mutazi. Saka handina kuenda apa kukatsamba ikapa nekuti wanga vari kudhivhaidha munda wangu une tsamba. Ndabvisa mapegi pakazouya tsamba yechitatu futi kuti Matsenyengwa uya kudare kwaSabhuku. Handina kuenda, tsamba dzacho ndinadzo panapa. Handina kuenda vakudare iro nekuti tsamba dzacho dzanga dzisina nezvidhindo ingori katsamba kakangoparwa parwa so handina kuenda. Saka zvadaro gore rinoi muna Mei ndakasvika kumunda kwangu mune makotopeya arimo akasimwa nevanhu vanga vasetla pakati apa. Vanhu vaya vachibva vabva pakatongwa nyaya vakabva vosiya mikotopeya iya iripo. Inini ndakarima pesa mikotopeya iri pakati uku kune zvandakarima uku kune zvandakarima mikotopeya pakati avanorima kugumirawo. Saka murume uyu wakauya abva atora makotopeya ari apa mumunda mangu masagi 6 emakotopeya. Saka ndaita mainvestigation vakabvuma kuti ndo vatora. Saka ndobva ndati ipolice case kai. Ndobva ndaenda kumapurisa kunoripota nyaya yemakotopeya abiwa. Nyaya yobva yaenda court. Prosecutor vachibva vati nyaya yenyu iyi ikapinda mukoti yakadai hakutongwi yemakotopeya, kunotongwa yei yemunda nekuti pane land dispute. Saka imimi endai mogadzirise nyaya yei yekuti munda ndewani. Ngati zvakanaka izvi. Ndobva ndadzoka ndobva ndaenda kwaSabhuku avari apa Sabhuku Munyuku. Sabhuku ndine nyaya yangu yakadai so. Taenda kukoti varume ava vakabva vamhanya kupeace order kunondimangarira kuti Matsenyengwa uri kutishungurudza uri kutora munda wedu. Peace order iri yekuda kuvhika kuti ndamangarirei kuti watora chi makotopeya.
saka vaisa peace order. Musi wepeace order yacho vakanonoka kusvika, vasvika mazita atodaidzirwa, kesi yanzi dismissed. Saka inini pane akabva andiadvaisawo kuti iwe isawo peace order yako, nekuti uri kushungurudzwawo pamunda wako, iwe une pepa remunda. Bandaisawo peace order. Peace order ichibva yatongwa musi wa15 June. Right, kukoti vakatibvunza tese kuti muri kurovana here? Aiwa. Pane uri kutuka umwe? Aiwa. Saka nyaya yenyu nyaya yemunda. Saka peace order, hapana peace order. Endai mogadzirise nyaya yemunda. Saka ndiri pamunda, chiri kundishamisa ndechekuti Sabhuku wakauya kopega achitopinda mukati kwanga kusina dispute. Kusiya kune dispute, uya kotora imwe land. Yeti Sabhuku uri kuziva ndakamuratidza tsamba pakatongwa nyaya munomu anga arimo netsamba. So ndo nyaya yangu yandauyawo kotaura kudare kuti vanhu ava vari kurambira pamunda wangu wachiti iwo wane rutsigiro rwaSabhuku. Takamboenda kukoti tichida kutry kuita eviction order, aizvimirira ndimai. Saka eviction order haina kubudirira nekuti mai munhu mukuru, pamwe pacho wakazotadza kunyatsa kutaura. Eviction order was dismissed. Asi isusu tine proof yekuti land iyi ndeyekwaMatsenyengwa. So ndauyawo nenyaya yangu. Tiri pamunda ipapa, vanhu vanotishungurudza. Wakangotiona tiri pamunda, hey, munda iwoyuyu muchapabva pamunda ipapa, zvimabhanana izvi toda kuzvitema-tema. Imimi mune munda wakakura kudarika Sabhuku, ngei vachitishungurudza. Chero patakadaidzawo Sabhuku vanyowani, uyai mutionerewo nyaya yedu yemunda. Kuti ndakaenda kumba kwavo kundovakumbira kuti uyai muonewo mutionerewo kuti makotopeya atorwa papi mumunda mani. Right. Nyaya yekuSamatsenyengwa very simple. Munhu kana apapiwa judgment nedare, ukaenda kuita the opposite izvawanzi nedare uiti, ndo chinonzi conduct of court. Wazvidza chii? Dare. Saka kana wazvidza dare, itori imwe mhosva iyo. Saka zvinoitika kana watongwa, kana usina kuwirirana nejudgment yaunenge wapiwa, unoapila against judgment yaunenge wapiwa. Then waapila, pane zvinhu zviviri zvinoitika. It's either unonzi matongero azvakaita ndizvozvo, kana kuti unonzi aiwa zvinotongwa zvakanyaka, ngapagadziswe pakati. Asi kana usina kuapila, it means kuti decision yakapiwa iyo ndiyo iyoyo. Saka izvi zviri kureva kuti kana pasina kuti kuapiwa against decision yakapiwa nedare rimwe, musi wa 27 March 2021, zviri kureva kuti kana pasina apiro yakaitika, zvakataurwa netsamba ndo zviripo nanhasi hazvina kuchita. Izvi zvichitaura imwe, zvichitaura kuti zvamamambita nemasabhuku enyu zviya izvi, muchienda kotanga kuisa kuti mabhaundari manyowani, nyaya yabva kuno, kuti nyaya yabva kune higher court zani yako, woenda kutanga futi nyaya kana yakutobva munomo yakuenda kuhigh court, yakuenda kusupreme, yakuenda kuconstitutional court, haidzoki futi pakwaheadman kana kudzoka futi kwasabhuku. Kana maakutongoita futi zvekudzoka kuna sabhuku, munee maakutongopara mhosva yenyu, muchihirana mari, muchinyeperana, asi hazvichinji chii. Zvazvinoreva ndezvokuti zvamakaita nasabhuku zvese is now and void. Hazvishandi. Zvamakaganura muchiita nasabhuku hazvipo, hazvishandi. Endai modzoke pabhaundari randakati ndo pamuri kuenda pabhaundari. Period. Tikurena.
ndiani mwachanzani tenda isumuka tende sabhuku wachani sumuka zvamakaita baba makataura kuti muri mukuru pandiri kuzi nyaya kana dzichibva kwandiri hadzivi kwamuri dzinobwira mudenga saka kana dzakubva kwandiri dzichiuya kwamuri maa mukuru kwandiri mambo maa mukuru wemadzimambo saka zvatotaura kwamuri sabhuku tuhoko twamakaisa tuya endai modzipurisa motaurira murume wechokwadi uyu tuhoko twenyu twamakakomera tuya endai modzipurisa modzoke patakati ndo pane mugara mazvairi bambo uyu akanzi uyu according to dare rimene rakanzi land belongs to Stephen Matsenyengwa. Makagara after judgment makazogara sei? Inini pa judgment wakaita judgment andina kutomboziva kuti vakapuwa judgment itenda yetsamba pakatongwa nyaya yangu kuna mambo mutazo kumusoro patakasvika sabhuku wakada kusimudza maoko asiri uyu anova ari Israel wakashaya achichida kuti asimudzewo muromo kuti ataurewo nhoroondo yemamiri akaita kunzvimbo yangu indakagara muna 1993 ndagara mati sabhuku akada kusimudza maoko makutanga kuti wadezva 1993 sabhuku pakada kusimudza muromo chii chakaitika avakanzi hatisi kuda kuzwa zvekuda kutaura ndobva papiwa judgment judgment wakangopuwa vakangosimba ibva maenda vakangozibuda judgment vayadi handina kuziva judgment kuti vapuwa judgment ndakazoziva ndobva mazobva ipapo ndobva mazouya futi kuno hatinomboya kunobva kutotanga kutanga kwaari kuti ndipinde dare nyaya handina mai wacho nyaya yakasotongwa 2021 2018 saka paakani mhangara wemajazisport paakuti eviction odhairi panaro baba ndiyo judgment yamuta judgment yemuta hamuna kupiwa makamboibvunza takabvunza tikati nyaya yangu inobvumirwa makabvunza vakabvunza tofunga murume ari kwapaaaudzaona kuti iyi judgment haisi yamuta judgment ndeyamambo Love Momtaz yakapiwa 27/03/2021 inini nguva iyo ndasandamambo saka judgment yandikuti haichirwi ndeipi inini handikwanisi kuchinja judgment ipi chandinoita kuita sei kuita make sure kuti yaifeitwa ivi mudai maida kuti appeal mudai makaapila kubva 2021 iyo ta 2026 and of which time yekutoyapila chaizvo yakatolapsa yakatopera saka zvinoreva kuti decision yakapiwa iyo ndiyo toripo haichachivi saka zvikureva kuti sabhuku endai mobvise miti yenyu mamakomera paya muchiti makusa mugano munowani andi dzokai kune mugano wakapiwa namamutasi kana paine zvida kuzoitika zvoitika pamugano wamakapiwa handizvo haisi nyaya yekuda kutanga kutongwa kuti inyaya yakatongwa kare asi chikudiwa chiri kuita sei kuinforce ende chinoitika manje mukasaita izvozvo maakusungwa nemhosva yechii yeconduct of court kuti matadza kudi kuita zvakazi nedare mudii makazvidza chii kuti inini kubva panguva yandagara vanhu ava ndakagara kugorera kutaura 1993 vazotanga kuya kuedza 2017 ndane 20 something years ndakagara panzvimbo unototitongesa nyaya yakatongwa nyaya yakatongwa ikapiwa judgment mini kuti zvamuta kutitaura ndizvo makangotaura
ende judgment yakapiwa based on zvamakataura. On top of that, mumwe wenyu wakatorwa imi mukasara munhu. Uyo wakabhuyiwa ndati chinese Mamuri maroja tu anonetsana imbaisi yavo mambo mai izvazvo shamwari kawari nekwandikugara izwa shamwari izwa ipambo uneza kuti munhu ange wasiku izwa ipambo zvekuti munhu ari kupi kana chinhu chiri chake ndechake zvekuti ndiri kwamutara asi mukadzi wangu mukuru mudoko wadangari hazvinei newe bai saka kuti hasa mukadzi wangu ndotari murwai mukadzi wani ndinoenda ndazwa kuda ndimboda murwai this week next week ndimboda harari ngewangu haunditauri zvekuita mukadzi wangu zvimwe chete neilendi nyamwe ndine plasma rondera ngeyangu imwe kuchipinge ngeyangu imwe kunyanga ngeyangu haunditauri utazi haisi yako bai kumarondera kuti ugara kuno iwe itawo dzako dziri kure handizvo zvekuti aziuya kure kudidiri togara 2 km aiyo izvozvo hazvikupiona shibiro hazvimbokupiona shibi zvokuti utazi kuti kugara kure aiwa ndekwake handizvo imi aitorwira kuti tsugwe maifungwa kuti hapana munhu atorwa aziuya imuri bhizi kurwa muri kurwa imba iri mumagreka muri kuchayana redhodhozosvika iya muri urwire uyadonzika panapa redhodho ndauya kandiri muri ichibva ini panapa saka mese ichibva imanje saka wada kukwidza naye ndiani hapana muridzi weland wepaoni wati chitese takura katundu baba hamba saka kuti kuti babo muridzi weland wadi uri kuti takura katundu baba hamba saka zvekuti ndinotanga futi chiitai mangu mapepa amwe akatosiyana nehaya because kana yatopo judgment yabuda maappeal yabuda application for condonation yabuda chi zvakawanda ende kugoita nokutora izvi kana muda kuita ngazvo because kana judgment iripo iyi handichinji muridzi according to this judgment aripo ndiani Stella Matsenyengwa handizvo imi mukaona kuti munhu azoda kubva chiende kwamedziri munozitembesa judgment moita application for eviction order munhu odi wobviswa zviri pamutemo handizvo handei kana ndichitokumbirawo ndashandisa mari dzangu uya kunyaya vanhu vachiziva havo kuti ndine judgment yatakavaratidza tikauya tese kudai ivo vari kungoita nharo tichikwira nekudzika saka ndaikumbirawo mari yangu yandakashanda mosinyora mari yacho eni yozopiwa kuti mari kuda tangaoneka kuti mari yacho iri justified here yamumbotanoa mosi unosiya hande